Zimbabwe rinapinda ndiri mukati mekutaura nekutsudzura dzakaitika matima nawose nyika ino. Ndinaro bhegi rakazara muri yeZimbabwe. Mwana komana haisevenzera kunyika yekusouth Africa auya muno mushure mekuti baba vake vafa vari panyaradzo. Mwana komana akatiza pamba mushure mekutiso zuva raitwa nyaradzo mangwana kuseni mumotokari make makamuka pasiti paine kofini rababa vake vakafa. Then waroshiwiri binifu vakachiwemba kiminikasha. Baba vakafa. Baba vafa. Ndokubva vavigwa. Ikanzi anyaradzo. Zuva raitwa nyaradzo. Mangwana makuseni. Vanhu vachitaura nokuronga kuti taita nyaradzo yedu zvichafambiswa sei. Yes. Ari kunovhura mota make ari kuona pasiti raanogara iye. Pakatogara pane kofini. Rinoratidza kuti jira rakaiswa pamusoro pamudhara wake parufuro mudhara wake rakavigwa naro nekofini nacho ndizvo zviri motokari. Ndokukoshedza vanhu vaviri vachibva vaona. Zvikanzi ndakuenda kumapurisa. Zvakawanda zviripo. Zviripo. Ndinayo nyaya mukoma KB yevagari vari muchitungwisa vari kushedzera kuti toita sei nokuti mutungamiriri wechikoro chinodzidza vana vedu varume vedu vakuramba kuti tiende kunobhadhira maschool fees kuvana nekuti vari kuti headmaster ana hunhuyo. Hapana mukadzi wemunhu kana musikana wakatsvoda bhati ane mukadzi single mother wanodanana naye ari patownship padhuze pachikoro. Asi zvavanoita zvacho varume vedu vakutizvo panoita izvi vakadzi vedu vakaenda ikoko zvinoita se vana chikoro vakutoshedzera kuti kwanziso mujolo wahedhi ndo zvinotoshedzerwa vana chikoro vakutozviziva kwanzi mujolo wahedhi mucheka. icho kwadi muri yeZimbabwe. Ndine nyaya yepaEpworth Eperton Park yemusikana akatakura pamimba ane 14 years apiwa pamwiri nemuna 28 years. Ndokubva azopiwa mushonga nevamwe mai vanosvitsa godobori ndokubva pabva. Zvakawanda zviripo chikonzero kuna vanhu rutori mukati Vakabatwa. Vakasungwa. Ndokwenda Constable Gwena kao. Constable Gwena. Icho kwadi muri yeZimbabwe. Ndopandiri kuya nhasi nechemasvingo chemukomana akafira kunyika yeSouth Africa. Vabereki vake vakatosvika vakatopiwa chituna. Ndokuuya kuzomuviga muno muZimbabwe. Ndokuzosangana naye kuti mwana waupenyu wavakaviga vatozivi kuti muZimbabwe here muSouth African here. Asi zvese vakatora chituna turi nemaoko emapurisa. Zvese vakaita. Zvese vakaita. Asi vakazosangana nemwana wavo ari mupenyu. Ari mupenyu. Amai kumagunde. Yekumagunde. Amai kumagunde. Yekumagunde. Chekesa msutu. Achifamba. Yes. Baba Isabelo. Mukoma KB. Yes. Nyaya yepa 07. Rega vanhu vataure kuti asi vanhu vekugokwe vatamira kubhowera. Family iri kuchema nekuti zvebhosho. Nditsvagire vabatsiri pamhepo. Tiri kuda vabereki vabatsiri vakasimba. Takaberekwa tiripo 37 but tasara 3. Pa 3 pachona tiri kuti tasara 2 nekuti pane 1 ane mashoko ari kutaura kuti hey rangu demo rikatema azvisungise matemero demo rangu azvisungise but imimi mukanditema munofira mujeri. 37 kwasara 3 pa 3 pacho 1 wacho ndiani demo saka kwasara vangani 2. Demo nderei kweli inzweka demo racho inini rangu demo rinotema ende ndikakutema nedemo rangu andisungwi asi mukanditema nerenyu munosungwa. Wona miti yadona pa 37 pasara 3 pa 3 vacho ndo pane 1 ane demo kuna kuti pasara 2 35 vakadona. Muchida kunzwa zvakawanda rambai makabata pa National FM radio nefenyuro inoteererwa nedzimwe nefenyuro. Ndisu tine chikonyana ndisu tine chimuti 21 minutes past 10. Vanenge vachida kuzokubatai mapedza chirongwa vachida kukupai nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika papi. Icho kwadi muri yeZimbabwe unenge achida kundibata munondibata pa nhamba dzangu dzisina chipomerwa ndati nhamba dzisinganyadzise. I nhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36. Pa namba idzi muri yeZimbabwe musadzibhipa uyezve musanyora chamunenge muchida kwandiri kana muchishandisa pa phone yatiri kushandisa. Garai matora bhopo nebepa uyezve pa namba idzi asidze kuti ndepi zvakamirisa aiwa inhamba dzikutsudzura ndikangoti ndini bhosho takutotsudzura takutoenda mberi kana ndichisvika panzvimbo tosvika panzvimbo. Zimbabwe inhamba ndo dzamushandisa. Tinotenda vamushamarari ndakakubatai zvakanakisisa. Ndinonzi Felix Mashonga kana kuti Mbezo. Ndiri kuno kuhurungwe kuriseko kuhurungwe nhasi. Tine mashoko akakosha ari kubva kakuvasaura Isabel is ready. Baba Isabel, Zimbabwe yamirira. Tsudzura itinzwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rikangoti Zimbabwe. Ndapindira muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza tiri kuitika matima nawo senyika ino. Musakangana muri yeZimbabwe kana ndamborova zviviri zvitatu. Nhasi ndo pachauya hama
dzakafirwa nemwana aigara nambuya vakapedzesera vataura mashoko ekuti ndini ndakarera vana ava, ndiri kuda kuripwa. Mushure mwana arohwa nezvinhu, abuditsa maziso, akukoniwa kufema, akukoniwa kutaura. Vakamutakura vakaenda naye, vakasiya vataura mashoko ekuti izvo endai zvenyu, but hameno henyiko kuti munowanei. Vakataura kuti ndiri kuda kuti ndigorepiwa mbudzi nekuda kuti ndindakarera vana ava, asi it's too late. Ndiri kuda mbudzi nemakumbo maviri. Iyeyi mwana iyeyi ndiwo mbudzi yacho. Nokuti pakashedzwa muprofita akanamata, mwana uyo haana kuzopora akafa. Vakataura mashoko ekuti rangu simba randinaro rinodarika raMwari. Regai muzonzwa hama ichitaura kuti zvakafamba sei. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe rikandingorova dhunge kusona kwachemberi charuwadziri mbiri dzichienda. Nyaya ndoda kutanga pana pamhuri yeZimbabwe ndeyekuti imi ndimu chabvunza. Vari kubvunza kuti mungatibatsira, inzwai mhuri yeZimbabwe chaiyo mubvunzo wenyaya yandinayo. Nyaya yandinayo vabereki vanoti tina headmaster wepachikoro chedu kuchitungwisa iprimary. Headmaster ava vari kudana nomumwe mukadzi asina murume ari patownship iri pedyo nepachikoro. Good. Headmaster ava vanofamba pachena vachibatana nemukadzi uyu vachiita maLivingtons avo, zviya zvekuti nyika iri kuona. Asi iwe tarisiro yekuti saheadmaster wevana vedu hongu hazvirambidzwa, asi ane panofanira kuzviitira. Okay. Vari kuti anotori nemotokari yechikoro, asi maitiro anoita mberi kwevana nemberi kwevabereki vanodzidzisira vana vari kurwadziwa nazvo. Vana vechikoro vatowanika slang ndikamutaura kwaveko kuti vakasvika zvodzi usaenda nekukodzima nguva unosangana nemujolo wahedhi. Saka madzimai akutaura shoko rokuti maitiro ari kuita kuna headmaster, varume vakawanda vari kuti ivo kana pane zvinoda kuti mameetings ekuchikoro kana kunobhadhara mari dzechikoro, kwanzi vakuti kwavari kidzimai vavo hakuna kwakadaro bhozi headmaster wedu haana hono. Havachabvumiri kutumira madzimai ani avo nokuda kwahead. Zvino shoko riripo nderekuti ivo pachavo vane kupikisana mhuri yeZimbabwe nokuti ndi headmaster haatenderwi here kukombisa waanoda. Ane nzvimbo yaanonzi yarefarira apa nokuti ndi headmaster. Good. Ivo vari kuti nokuda kuti ndi headmaster munyarikani wenzvimbo anoremekedzwa, paari kuitira ari kukakarisa vana vedu nokuti ndiye mudzidzisi wacho. Vana vari kuzviona. Vana vari kuzviona. Vationeka mutauro kuti usaenda nekoko kune munjolo wahead. Kana mukadzi wacho akadarika munjolo wahead. Hai. Headmaster anorambidzwa here kuita zvaanoda panguva yaanoda panzvimbo pake. Koma basa aya, pane basa rinoti here kana wafunga kuita rudo itira apa nekuti une basa iri. Head vane mudzimai here kana kuti ndiye mudzimai wavari kudanana naye? Vane mudzimai. Vane mudzimai mumwe. Vane mudzimai umwe chaiwawo. Uyu ndeimwe girlfriend. Ndei girlfriend ishi. Right? Pamwe ada kuroora. Pamwe ada kuroora. Hazvirambidzwi. Asi vabereki vari kunyunyuta kuti zvavari kuita kuratidzana rudo pamberi pevana vechikoro. Ehe. Nevabereki vevana vechikoro vacho vanodzidzisa. Ndizvo here vana vedu vanodzidzei. Asi mubvunzo unoti heuku ndi headmaster asi munhu anorambidzwa here kuita zvaanoda paanodira. Varida kubvunza. Ndechimwe chechimwe ichokwadi mhuri yeZimbabwe rikadi kuchisanganisa nechimwe chandiri kushevedzera kuti nzvimbo yandiri kutaura inoti iyo Epworth muguta kwajani. Pamuguta mukoma KB pane mwana ane 14 years akamitiswa nemurume ane 28 years. Apiwa pamuviri mimba yane 9 months yakuda kunomirira kunoponwa. Ndokubva aenda kune vamwe mai vanozviita godobori, ndokubva vamupa mushonga unonzi muruma nyama, ndokubva auma kudaro, ndobva kamwana kabuda ndokunoraswa pane mamwe marawo. Vanekisidzo vachibva vaona nevamwe vagarisani ndokunoripota mwana uyu pakatirwa nemapurisa. Vakuita basa rokuti vakuferefeta nyaya kusvika mwana ataura kuti hongu pamuviri ndepanhenge, asi zvapari panhenge ndakapiwa mushonga namai nhengi nokuti vaida kubvisa. Ndokubva ndazozvara mwana uyu achibva afa ndikanomurasa apa. Saka kutaura kune kwatira mhuri yeZimbabwe, mwanasikana uyu akatirwa nemapurisa, amai vacho vakapa mwana mushonga uyu. Izvezvi vakatonzwi uyai nemushonga wacho, vakauya nemushonga wacho, asi vakapindwa nemapurisa. Kutaura kunoku vari mumaoko ematare edzimhosva kuti vatongwe nekuda kwenyaya yavakakonzeresa yekupa mwana mushonga kuti azoita sei azobuda mwana akafa. Epworth jacha 14 years muguta. Ko murume uyu akapa mwanasikana uyu pamuviri ari kupi? Aripo, asi pari zvinosiyana zvokuti vari kumudi kudini kuti mwana murume anogona kuti ndakada kuita mwana ende kuita kwandakaita mwana naye munhu uyu hamuna kunzwa kuti ini ndakarepa, asi pane shoko rokuti mwana uyu i14 years. Mwana mudiki kawo. Mwana mudiki. Amen. Regai timbonzwa kubva kuvadiwa vateereri manyama. Icho chekuchitungwiza icho handione kunge pane chakaipa. Hedhi munhu
hasi kudanana nemudzimai wemunhu hasi kukanganisa uyo itapfokuna nobel chabetere gaisa murogwaya shekman matono Victor Katiyo Peter Zulu Desire and Discuss Chigwedeza Alfred Mafrado made kufamba tichaona makwerere Innocent Manyoso nevamwe vose vakabata chimuti ndinonzi ambassador Tinashe Gotora ndiri paSolomio hedi munhu hasi kudanana nemukadzi wemunhu kuona kwangu hasi kukanganisa ipapo tiri kubvumirana Tinashe Gotora yes kuti hasi kukanganisa ari murudo anditi ari murudo asiko kuzoita mabzode mupsode pamberi pevana vechikoro pamberi pevabereki vevana vaunodzidzisa unenge uri mufundisi wekereke uchizvitira patownship kanyemba headmaster avo ngavadzingwe basa anotifanisira vana anofanirwa kakuzviita kure ndosaka zvichinzi uroyiroyera kure kuti vepedyo vakureverere nyika yawabvunza iVenezuela naro kwete ndine marwadzo ikurohwa kweManchester United ndiyo ine hurumende yakaisa mutemo wekuti vabereki vanenge vabatsirwa nevana vanosarudza mazita evana kubva pa 7,000 approved baby names ingoti turu kuna sekuru Maraba Agibeo Chaka Shekman Matono Desire Chigwedeza Gotora Denford Chari Innocent Manyoso ndinozi the National FM Shift Boss Victor Katiyo pamusiwa pa Robert Farm hanzi headmaster yese vari murudo asi ngavaitire kure kwemeso yevana vanopinda pachikoro ipapo ameno kuti munoti kudini regati inzwe right Denmark ndiyo nyika yawabvunza KB nhasi chero ukandipikisa hako but ziva kuti uri kupikisa munhu akazvarwa zuva ranhasi hameno hako nditire ukafavor KB ngoti turudwe harmonize song yakanzi happy birthday ndinonzi Mafinyori Edwin ndiri paMaubra happy birthday Mafinyori Edwin paMaubra zvikanzi dai waro bozhongora andiimbira ukambo kaya kanoimba kebirthday rangu nhasi Edwin Mafinyori pamwe chete kana Godfrey Ngomani ane birthday nhasi zvakare anonzi iyeka Mr. Mabarikedi KB nabozho icho chakuchitungwiza head awo mujoro tinoita asi pakuzoitira mberi kwevana vakubhaiza manje moresa timu rinoti tanaka takudzwa mawara Clive Drive nema hoho right wema hoho Georgiola pa UMC ndinonzi Prince Marokotera Mutorashanga Loni Kaufamu mujoro tinoita asi kuzoita pamberi pevana pekuzouitira iwo vabereki vane vana vanodzidza pachikoro apa vakambosvitsa here nyaya iyi kumahofisi anoona nezvedzidzo kuchitungwiza zvavari kutsvaga mukoma kepe ndo pavari kuti hatizivi kutadza kana kugona hatisati taziva dzimwe dzenguva zvinhu zvatinoti munhu ari kukanganisa pamwe ari kugona toda kutanga tanzwa kudare renyika kudare rechimuti kana vachititadzira saizvozvi inofenyiro yevanhu vese mamwe maticha tori pachimuti vamwe komiti ari pachimuti mafriends ari pachimuti oti ho zvauri kuita shamari tikaona zvichiendera kumberi takusimudza kuenda kumusoro patiri kuenda tiri kuziva tiri kuenda nenyaya yechokwadi Bayern Munich inohwina nhasi paReal Madrid ndinonzi nzou iye kana ari mukuru wechikoro headmaster vana vachadzidza chii kana achidaro zvinonyadzisa ndinonzi nzou munombozivei mukoma KB kubva kuvabereki chaicho vakabereka vana vavo kune zvimwe zvinhu zvamunoita imimi zvamusina kudzidzisa vana asi nenyaya yekuti ndima katomubara anozviita zvamusina kumudzidzisa zviri mamuri imimi anotozviita kwete nekumudzidzisa but nenyaya yekuti mwana ndiwenyu nekuti gava rakabva kupi kumashuuriro vana vechikoro vanogara nematicha kudarika vabereki vavo headmaster hana zvake problem parudo tiri kubvumirana asi ngaitire out of school yard nokuti kuvana kwechikoro tuingakopere mujolo ndinonzi madzibaba cross chapinduka kuchiweshe kwanzvimbo Maponga village pulo headmaster hana zvake problem parudo asi ngaitire out of school yard nokuti kuvana kwechikoro tungakopere mujolo ndinonzi madzibaba cross chapinduka kuchiweshe kwanzvimbo paMaponga village mukoma KB panapa pachimuti ndoda kuti ndidzokewo nenyaya yekuti wani munhu akatsvuka kuti shi atimanzwa nenyaya yekuteererwa kwechimuti pepe tinenge tichitamba but nyaya dzosinguyo yaidaro kuti kutsuka kuti chibati vanonzwisa vanoziva kuti tiri kutamba ndirika vamwe vana vanga kutoshiedzera kutoti kutsuka kuti shi vakutotevedzera ichokwadi ichocho panoda kuzadzirwa chi vana chokwadi
Kanyemba na Bosho yeku Epworth iyo amai vekupa mwana mushonga nemurume wekupa mwana vese vanodaka kupinda mukati wopiwa ma 20 years mwana we 14 years uyo anopiwa community service Kanyemba ndimurisoka vagare vese vekwa Major Brown nehama dzangu dzose vanondiziva vose ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown along Chiweshe Road kana zvichibvira baba Isabel tichabata Honorable Minister Tore Raimoyo vanovaka Minister we Primary and Secondary Education vanogara vari pachimuti kuti tingoti turunawo naiwe Honorable Minister iri kuitwa na headmaster kuchitungwiza inoire mberi kwevana Jolas baba Isabel aweziri kudiana fafaidza ichimwe chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza dziri kuitika matimana wose nyika ino paka ndapindira pamasvingo South Africa. Alright. Pane mukoma KB akaenda kunyika yeku South Africa. Ndichitaura nehama dzemwana uyu muri yeZimbabwe vanotaura vachiti ndoda kutanga kutaura pahunu wemukomana anove mwana wavo. Vari kuti mwanakomana uyu akaenda kunyika yeSouth Africa ndoko akanotanga kunosevenza ariko ikoko. Vanoti mukomana uyu semwana wedu anga asina kana tsika kana hunu wekutaura nevabereki nevanhu kubva achienda kusvika agare ikoko anga atoriri makore anodarika 5 years ari kunyika yeSouth Africa. No phone call, no what, no communication. Ndokubva agareko pane panzvimbo paisevenza pakabiwa, but pabiwa kudaro pakazobuda mashoko ekunzi izvo kuri kunzi iwewe ndiwo waita kuti vanhu vaite sei vabatwe. Murungu wepabasa paisenza munhu uyu ndokubva azvinzwisa zikanzi unobva kunyika yeZimbabwe. Vanhu ava vanogona kukuita sei kukukuvadza zvandakuita pana paini ndakukupa mari wobva uita sei wobva urovako pasi. Mukomana achibva apiwa ruva achiva ruva pasi, but zvakatozoitika kwapera mwedzi unodarika 5 6 7 kumberiko kuti mukomana uyu akazongooneka akaita sei akafa. Awanikwa akafa, nyaya yaifanira kuenda kukoti yevanhu vakasungwa iri kunzi vanhu vakabuda kavaka yanga ichitaurwa ichinzi iye mukomana uyu ndiye ari kumira sewitness kukoti yevanhu vakabatwa avo kunzi vakaba panzvimbo ipi yaisevenza mukomana uyu. So mukomana uyu paakanhongwa achishayikwa ranga riri zuva rekunzi mangwana kune koti ndo pakanhongwa mapurisa achinzi anhonga munhu uyu akafa. Wechimenzi koti yamangwana haina kuzoita, yakabva yamira nekuti witness inofanira kunopinda mukoti haichawanikwi. Mukomana uyu ndokutotorerwa photocopy yepasipoti yababa vake yatonyorwa kuti ndiye anonzi Nengi anobva kunyika yeZimbabwe ndobvaiswa kumochari kusvika hama dzatsvagwa. Hama dzakatsvagwa dzikafonerwa kusvika tozikanwa vanogara muSouth Africa vari kunzvimbo yekure ndokubva vauya. Pavakasvika vanhu ava vakusvika unoona munhu ari mumochari, munhu angachitonzi atokanganisika. Saka akasisaoneka vachitaura nemapurisa, vanoti mapurisa aiti hatina nguva isusu maZimbabwe munobva kure tinozviziva kuti tikakuregererai mukambodzokera mukada kutsvaga zvakawanda munozotiza hatizokuonai, torai mutumbi muite sei muyende ndokutopiwa mutumbi ndokutotakura ndokuya nawo kuno kuZimbabwe. Vauya nemutumbi kuno kuZimbabwe mukoma KB ndokubva valiga munhu wavo uyu. Apa hapana chinhu chakafanana nehembe chinogovewa munhu akangovigwa ari iye chete ende angasatarisiki kuona kuti nemwana ane nguva yakareba tisingamuone tikangoviga chikonzero. Mapurisa vemutemo vakwanisa kuziva vakubvunza zvakairi mapurisa, nai mapurisa manyora munhu zita rake maisa zvese zviri apa izvi mungatiratidzawo iwo ukama kana ukunyika kwedu aita kuti azive kuti munhu uyu ndiye Nengi uyu, nekuti sisi veukama hatichakwanisi kuona munhu wedu kuti ndiye. Havana zvavaidayirawo zvavainzwa kusvikira atora munhu achibva azoviga. Vaviga mukoma KB after 7 months ndo pavakasangana mamwe mafriends emukomana uyu naye paFacebook. Vasangana naye paFacebook kusvika vaona nhamba vakati imi mwana wenyu uyoyo tiri kusangana naye mwana haana kufona, but nenyaya yake kuti iye hari kufonera hamene kutaura nekukombekidza nehama haana zvaanga achiita. Vanhu vaya vachibva vasangana nehama idzo kusvika vatsvaga nhamba ndobva dzabuda ndobva vamufonera achibva adavira kudaro ndokutoenda paari nokunosangana naye mupenyu izvozvo kuno kuZimbabwe vakaviga munhu. Ende izvozvo vasi kuziva kuti munhu wakaviga ndiwe kuno kuZimbabwe here ndiwe kuSouth Africa here, rudzi rwake nderupi, varoda kubatsirwa. Kwanzi patasvika apa zvinhu zvenyika mbiri.
tiri kuona zvinogona kuti kostera kuna kuti torera nguva yakareba uyezve munhu mutumbi uyu kuti ufukunure muno muzimbabwe chako zvinoitika kuti kana munhu ukatora mutumbi usiri wenyu munogona kuufukunura uyu tikamufukunura uyu tinomuendesa kupi todzokera naye iri kumoshari kusouth africa kosi tikaramba tiinaye taakuziva kuti hasi mwana wedu hapana mhiko dzinotifugira iri tinofanira kuita sei ya zvava nenguva yakakura sei zvaitika izvi mushure mawakazoziva kakuti hama yavo kuti mwana wavo mupenyu achiripo izvo zvavana 2 weeks vakuziva kuti mwana wavo mupenyu vamboti vataura naye here kana kuti vasangana naye vakatoenda hama dzake kunomuona dzimwe dzesouth africa vakatotaura naye kuti sikana mutio ndini ndakafa handitozivi kuti muri kurevei ndiri mupenyu inini ndiripo vatori nemanhamba vakutotaura vese izvezvi vakutotaura vese pane here mahofisi ehurumende avati vasvika vachinoripota nyaya iyi muno mani sati nanzwa kuti vapinda hofisi ipo ivo vari kungotera kuti ndo zvakaitika pakuita kwatakaita isusu hatizivi kuti kune vanoziva kuti kana michinge masvika panguva yakadai so tofanira kuti tiite sei hongu mutumbi kana muri muno muzimbabwe mutumbi tikatora usiri wedu tinoutakura tichidzorera kupi kumochari chii chakaitaka kuti vazoshedzwa kuti mwana wenyu kana kuti hama yenyu yashaya kune kusouth africa vari kuti ivo vakawanika pachitori nefotokopi yenhingi yepasipoti yababa vavo yakashayikwa kubva zvakabva mukomana uyu munyika muno muzimbabwe achienda kureva kuti akaenda nayo akaenda nefotokopi yepasipoti yababa vake saka ndo yakawanikwa pamutumbi anga asina maparticulars anga asina ndo yanga iripo maparticulars ake hapana yanga iripo ndo zvavakangora vaichoti zvaisiwa nemapurisa nekuti kune vaziva kuti munhu ndiani tiratidzei vanhu vacho hapana ari kubuda kuti munhu wacho ndeupi imasvingo ya Kanyemba na Bhozho uyo mukadzi wekuEpworth wekupa mwana mushonga ngapinde mukati ndinonzi Lucky Mahekwe kunyarungwe famu kurafingora right Lucky Mahekwe kumurume akapa mwanasikana uyu pamuviri sei achiri kunze sei asati atorwa nemapurisa nokuti mwana uyu mwana mudiki 14 years ameno tibatsirei vanoziva nezvemutemo ndine mashoko penyu mungada here kuzivisa muri yeZimbabwe kuti hanzvadzikomana iyi yanga yakura sei hanzvadzikomana iyi oro anga ari form 1 asi makore ake anga ani 17 years kuriki nekumboti gogo vakamboti kana usiri kuda kuenda kuchikoro regedza kana usiri kuda kuenda last year but 1 ndokuti dai anga akatopedza chikoro asi izve anori mama ndobva vatoti aiwa zviite izvi mwana wangu ndoda kuti aende kuchikoro akazomunyoresa form 1 akanga achigona zvingaiti zvokuti my headmaster sister vese vanochikoro vese vakauya panhamo chida kunyatsonoti zvechokwadi zvakibva nezvakaitika ichokwadi here kusvikira pakunopigwa kwake vese vakanga varipo right mataura kuti mimi mukomana uyu akakufonerai makuseni achiti ndiri kurwara nemusoro akambokwanisa here kuenda kuchipatara kuti ambonotariswa nachiremba ana kukwanisa kuenda kuchipatara aitoenda kuchikoro zuva racho iroro manje iyoyo right mauya imimi kubva kubasa kwamanga muri mamutora kusvikira mazotorana nagogo muchienda kakumubatsiri chii chakazoitika zvatakazoita mubatsiri wekutanga ndiakati zvoni gogo sunungurai mwana ndobva aenda isivaudzwa kuti nditenge zvakafodya wechituka tona pabhataura acharizwa tichingosvika chete pamubatsiri iyeye ndanza kuma2 kunze kochena manje chipiri mubatsiri akabva ati gogo sunungurei mwana go inini zvechokwadi nini handizive urwei hwachona kuti inini musati kunditenderera musatenderere nyaya iyi sunungurei mwana kana musiri kuda kuita izvozvo inini ndakuita muna mati vakati aiwa musachimbomirai zviri kuitika zvachona ndezvekuti anzai mwana iyeye vavapiwa mwana zvikanzi inini gogo zvakaitika zvakamboitika kumashupi vakasunungura saka izvezvi sunungurai mwana gogo bvavati haiti saka gogo vave vaisirwa mwana pamakumbo ndobva kuti zvenizvo vamwe vangu vari kuramba inini ndabvisa kiti dzangu ndabvisa nyoka yangu ndabvisa madhakisi angu asi vamwe vangu vari kuramba
zvenzi vamwe vacho ndivananiko zvikanzi handivazivi kana mitupo yavo ndingazivi uyanoera chakati uyanoera chakati zvikanzi kana imimi muchifamba nevanhu ivavo munge muchivaziva kuti ndiani nani. Saka gogo sunungurai mwana, itai kuti mwana aite zvakanaka, kurumidzai kusunungura mwana nekuti nguva kutofamba. Haiti inini wandakabatsira kuona mutata nepodya zvanzi ngaitsvagwe musunungure mwana zvanzi hauraiti ndikunomusunungura panzibvatanzi nemubatsire endai kumba mwana asunungurwe nagogo ako. Ndopatakauya kumba tokumba bvataita zvimwe chete izvozvo taenda mutsvaga fodya yetadzoka bva tatoti gogo iyi fodya bva vakamuka kumukutezi ataka kupungaidza but hapana kana zvavaimbotaura asi tanga uchanzi ndaituka ndichidii kusvikira chidhakisi ichocho chabuda asi iko zvinozvi zvimadhakisi zvacho zviri kutoramba zvisikutomboita kuti zvibude zviri kuramba. Vamwe vangu vari kutoramba vari kutoti tikutoda mbudzi ende mbudzi iyoyi ine makumbo 2 kwete ine makumbo 4 aiwa tikanzina mama kana ine mbuzika ndinokutsvagirai mbudzi kamudzimu zvikanzi aiyerwa mbudzi ndiyoyi ine makumbo 2 iyi hakuna imwe mbudzi yavari kuda yatiri kuda kunze kweiyoyi mbudzi ine makumbo 2 ndo mbudzi yatiri kuda iyoyi. Zvikanzi namama aikwa sunungurei mwana vanhu ndopa vakatanga kupenga vachivava zvenzi sunungurei mwana gogo sunungurei mwana zvenzi auraiti rege ndimusunungura ndikakutorwadzirwa zvakanyanya nesituation yange iri pamwana chinoti asiri kumbochinja kubvira mande yachona kusvika chipiri chachona asiri kana kumbochinja. Saka vanhu ndobva vati gogo sunungurei mwana vakutanga kunamata vachinamata. Saka gogo ndobva vaita zvezvi yekuti hana kuchinja. Vanhu vakatanga kunamata vachinamata isitanga kupererwa kuti naini situation iyoyo toita sei gogo vakuramba kusunungura mwana. Saka mwana uyo akazosvika pakuparara dzakuenda kuma10 mwana bvatofa zadzi yangu bvatofa. Saka gogo ndobva vanzi gogo madi kuti mwana ararame imimi henyu tose mune makura zvikanzi iye aziite imimi uroi hwedu ndehwechidewe ende aziite kuti imimi ndipe aziite kuti ine ndipe uye ararame ndo zvisingatomboite izvozvo. Saka vanhu ndobva vati gogo madi kuita kuti zvinhu zvekura mwana uyu kuti imimi zvenyu kana mukanzi imimi makura machembera zvikanzi izvozvo ndo zvisingatomboite manje hazvitomboite. Ndine kiti nenyoka nemadhata nezvimwe zvandinazvo inini saka hazvitomboite ndinenge ndichida kushandisa zvinhu zvangu hazvitomboite kuti inini ndife hazviite. Ko ivo mwari vachona kana variko kumusoro kudenga uko ivo ndazovakurira chirudzii pamwana uyu kana imimi vanhu manamata 1 saka mazokurirwa sei madi kuita kuti mwana iyeyu ararame zvirova kuti mwari vari pasi pangu inini ndiri pamusoro pavo. Vanhu vakashamisa vakati nheni gogo chesiri kunyatsoitika. Saka panhamo ipapa vaingoti vakatanga kutsvaira vanhu vakagara vari mumba vakatanga kungotsvaira ramba zvinhu zvemufi atitori kumotari zvinonzi hazvifanirwa kusika ivo vakapinda dhei atavatombosvika mumba ngatitosungei zvinhu izvi ngatitozvisungei zvinhu izvi zvamuri hazvitomboitwe zvinhu zvemukazi zvazvakusukwa chimbomirai zvamuri kuita izvi vakatora mutsairo vakatanga kutsaira neimi vadi kugara pasi onai mwana wenyu zvaari kuita mama vaingofenda vachingofenda zvenzi onai mwana wenyu zvaari kuita anzi aiwa mba munofanira kutsvairwa. Vanhu vakashamisika nazvo vakati gogo musaite zvinhu zvakadaiso zvinhu zvinonyadzisa mukati mevana musatombodaro ivo kana kumbozvifunga kana kuchema kana kudii zvavanenge vafunga kuda kuita voita zvavanenge vafunga kuda kuita voita. Saka rufu rwapera mwana akazovigwa musatadhe yachona ati achipiri ndobva azovigwa satadhe yachona asi friday yachona bhokisi parakauya zvikanzi gogo mukuona mwana uya uyu reururai zvikanzi
inini sasaidi inini ndoda kutoreurura kana uri uroi hwachona ndauraya mwana uyu ndini uroi hwachona saka hwakatokurisa